Matthew chapter 5. Matthew chapter 5. Let's have a verse 1 kusvika verse 4. Wakati achiona vanhu vazhinji akakwira mugomo akagara pasi. Vadzidzi vake vakaswedera kwaari, akashamisa muromo wake akavadzidzisa achiti, vakaropafadzwa varombo pamweya, nokuti ushe hwokudenga ndohwavo. Varopafadze shoko ravo. Tigare pasi. Tinotenda Mwari nokuverenga shoko ravo zvakanaka. Fure mberi pfungwa yatave nayo muSunday pamusoro pekuti vakaropafadzwa varombo pamweya. Takaona neshoko raMwari kuti kuva murombo pamweya, kuziva zviri iwe, simba rako, utera hwako, kugona kwako, kusagona kwako, zvose wozvitora wozvipa kuna Mwari kuti iye abate nazvo maringe nekuda nekutembera kwake. Kana zvadero zvinosiya iwe wava murombo, asi kuti Mwari wafumiswa, kana kuti Mwari wava nesimba rekubata nemweya wako, neupenyu hwako, nenzira dzako, nekurarama kwako, iye sezvaakada. Amen. Mukatarira Bhaibheri rinotaura richiti havasi vazhinji, Paul anotaura achida kuti havasi vazhinji vakafuma kana vakakwirira munyika ino, kana kuti panyika ino Mwari vaakadana kuti vamunamate. Zvisingareve kuti Mwari haadani vakafuma kana kuti vakasimudzirwa paupenyu huno. Mwari unovadana, asi sezvakaita kudani kwakaitwa vaapostora, mukatarira Ishe Jesu wakaudza kunyange Matiyo akanga achiteresa paya ari mufumi, akamuti siya izvozvo unditevere. Peter ari muredzi wehove, aine bhizinesi rake rakanga richibudirira, Ishe vakamuti siya, ndichakuita muredzi wavanhu. Kureva kuti Peter paakauya kuna She, Rugwaro rinotaura kuti akasiya zvaaiva nazvo, akava asina, kuti Mwari achibata nokusava nazvo kwake kuti ave muredzi wehove dziri vanhu vanoudzwa muushe hwaMwari. Paul anoti, zvose zvaivafuma kwandiri ndakazviidza marara kuti ndiwane kumuka uko kuri muna Kristu. Paul woti, handichini zvino ndinorarama, asi ndiKristu unorarama mandiri. Na zvinotionesa kuti hakuna wakadanwa naMwari kuti zviri iye kana zviri pfuma yake kana zviri simba rake zvive ndizvo chibatiso chaMwari chekuti Mwari abate naye.
Paul nokudzidza kwose kwaaiva nako, Mwari wakabata naye kwete musimba rokudzidza ikoko, asi kunoti Mwari wakazarura Kristu muupenyu hwake. Saka chinoreva kuva murombo, kupa izvezvo zvaunazvo, kunyangwe utera kana kusagona, kunoreva kuti ndo zvaunazvo. Kuti muone kuti kusagona kana kuti kusava nechinhu hazvireve kuti hachisi chinhu chiri chibatiso. Kana munhu asina, zvinoreva kuti ndo chibatiso chake, kuti ndo simba raainaro rekuti awane naro zvinhu. For instance, kana usina mari, kusava nemari ndokunokuita kuti utadze kukwanisa kutenga chaunoda kuti utenge. Saka rinotori simba iroro, rinotokumanikidza. Haungamiri navamwe mukiu yokutenga iwe usina mari, haungamiri navamwe mukiu yekushanda iwewe usina simba. Saka hakuna chinhu chisati chiri chibatiso kana taakuuya pamberi paMwari. Muimbi wakati, just as I am without one plea, ndinouya kwamuri Ishe ndisina chandinacho. Kureva kuti pane zviri ini zvandinokwanisa kupa kunashe, kuti nokuda kwaizvozvo Mwari agone kubatawo neupenyu hwangu. Saka kuva murombo, kuva munhu usina chaunacho, netsika yekuti chaunacho chacho wachipa kuna Mwari. Kusava nesimba kwacho wakupa kuna Mwari. Kushayiwa chaunoshuvira kuti ungava nacho wazvipa kuna Mwari. Saka hauchina chawasara nacho, wava murombo. Kana wava murombo, zvanzi zvino wakaropafadzwa, nekuti uchava mudyi wenhaka. Rugwaro rachiti pataverenga kana tika zvibata mushe kwai vakaropafadzwa varombo pamweya, nokuti ushe hwokudenga ndehwavo. Kureva kuti vapinzwa muushe, vava vogo voushe hwaMwari. Amen. Now, kana wava muushe, wava mubati, nokuti rugwaro rachiti patakaunzwa isu kuushe ihwohwo. I think ibhuku yazvakazarurwa. Let's just go kuna zvakazarurwa chapter 1. Zvakazarurwa chapter 1. Are we there? Okay. Can you just read verse 5? Zvakazarurwa chapter 1 verse 5. Nokuna Jesu Kristu chapupu chakatendeka, dangwe kuvakafa, mubati wamadzishe enyika, kuna iye unotida, akatisunungura pazvivi zvedu neropa rake, akatiita ushe navaprista kuna Mwari naBaba wake. Kwaari ngakuve kubwinya nesimba nokusingaperi-peri. Amen. Amen. Now, takaitwa ushe, takaitwa uprista. Amen. Nemhaka yokuti takaunzwa kuushe hwake. Hatina kuunzwa kuushe kundova isu nhapwa kana kuti vabatiri
varanda muushe uhu takadanirwa kuti isisu vamene tive ushe hwacho, tive uprista. Amen. Nemhaka yokuti takava varombo tikapa zvose zvataiveri kwaari. Saka kuuya kwedu nokunamata kwedu hatiuyi nezviri isu kana zviri simba redu. Kunyangwe tikava naro simba, Ishe vanoti tiripe kwavari, isu tisare tisina simba. Then simba raMwari rochibata mukusava kwedu isu nesimba. Ndochikonzero mufumu Yeshe akamuti, chienda utengese zvaunazvo, upe varombo, uchiuya unditevere. Saka zvakarwadza murume uye ndezvekuti kunamata Mwari waida, asi waida kunamata Mwari aine zvinhu zvake, aine zvaanazvo. Saka ndamboona ndikati hakuna asina chaanacho. Ungava nezivo, ungava neurombo, ungava nefuma. Chakagara chichinetsa nokutambudza vanhu kupa zvavanazvo kuna Mwari. Handi munoona? For instance, ukava mutadzi, kana pane chinhu chinorema kubvuma kutadza kwacho, woremurura kutadza kwacho, wozvipa mukutadza kwacho, kuti Mwari vakugamuchire. Handi munoona? Tingaona somufumi uya kuti saka uya zvakamuremera kuti ava nefuma yakawanda, saka kurasikirwa nefuma zvinogosha. Asi tikacherekedza tinoona kuti kurashikirwa nourombo chaiwo, munhu kuti abve muurombo hwake atore urombo hwacho ahupe kuna Mwari, zvinorema futi. Unoda kugara nahwo, unoda kugara neutera ihwohwo. Handi munoona? Chive chikonzero nechibatiso chekuti ndatadza kunamata nokuda kwezvizvi, ndatadza kunamata nokuti handina ichi, ndatadza kunamata nokuti handina rugare urwu. Vamwe vane rugare mudzimba dzavo navarume vavo nemadzimai avo, vamwe vane rugare nevana vavo, vamwe vane rugare nevanogara navo. Inini handina. Saka nokuti handina, handinganamati Mwari. You see, hazvina kuti unoramba kunamata Mwari kuti anazvo, asi kunenge atoreva kuti handina izvi, saka ndinganamata sei? Kumba hakuna rugare, saka ndinganamata sei? Zvinhu zvakandiremera, saka ndinganamata sei? Handi munoona? Saka haizati iri fuma namaonero atinoita kuti fuma inokuti munhu ane mari yakawanda, ane checho nechecho nechecho, saka zvomukonesa hazvo. Asi kuti kungova nezvinhu, that's the bottom line. Kungova nezvinhu. Saka Ishe achiti anoda kunditevera ngaazvirambe. Handi munoona? Ngaazvirambe iye. Azvirambe iye anombova ani, iye ane urombo, iye ane urwere, iye ane nhamo. Ngaazvirambe hake, atore zvese izvozvo azvipe kwandiri, kana azvipa kwandiri, then ini ndochibata naye. But izvozvo zvekare zvinorema. Amen. Havasi vafumi pane zvatinoti isusu kufuma, vanokoniwa kana kuti vanotadza kunamata Mwari, asi kuti mumwe nemumwe ane twake twaanatwo, tinomupawo kuti zvimuremere kunamata Mwari. Saka takaona neshoko raMwari kuti Ishe vanoti
wakaropafadzwa murombo nekuti ushe wekudenga ndewake. Amen. Hazvina kubva mune zvakawanda pashirikadzi iya yeZarefati akanga aine upfu ushomanana hwokupedzisira, aine tumafuta tushomanene twokupedzisira, uyezve mudzimai wose unogara aine zvinhu zvake zvokushandisa pamukova wake nemumba make. Mudzimai wose haangoti paadira kubika ndopaanoenda kunotenga gasi, otenga gasi wobika, paakuda kubika futi woenda unotenga gasi wobika. Kunyange kumamisha atiti patauda kubika ndopotoenda kusango unotsvaga huni, touya tokwidza huni tobika. Mangwanani masikati tauda kubika futi toenda unotsvaga huni musango todzoka tobika. Tauda unobika futi mauro tonotsvaga huni tobika. Mudzimai wose anogara akaunganidza huni dzake dziripo kuti kana dzodiwa ongotora obikisa. But shirikadzi yeZarefati yakanga isisina zvachose, mafuta akanga apera, kwasara mashomanene. Upfu flawa yakanga yapera, kwasara shomanene. Huni pakanga pasina. Saka zvese zvasvika pakupera ndopa akachena musango kuti anotsvaga utsotso kuti auye abike chingwa. Aimoti akanga asisina chero chaanacho. Mwari paanouya kwaari mumunhu waElijah anonzi chindipa izvozvo zvekupedzisira zvacho chichabikwa nehuni idzodzo dzanga dzisipo, angonotsvaga utsotso huviri kuti zvingoitawo neupfu ihwohwo nemafuta iwayo tanga wabikira ini wozobikira mwana wako. Saka paakapa izvozvo ndo pakabva kurarama kwake, ndo pakabva simba rake, ndo pakabva kukunda kwake. Saka wakaropafadzwa uyo unokwanisa kupa zvaanazvo kuti asare asina chaanacho. Mwari ova mubatisi weizvezvo zvisipo, ndozvaakaita kuna Abrahamu. Amen. Abrahamu wakatenda Mwari, akafamba pamberi paMwari kudakara marurambire namakwanisire kuti angangovawo nomwana wacho musimbawo remuraramire. Mukana iwoyo wakapfuura, asi Bhaibheri rinotaura richiti Abrahamu haana kuzvununguka kubva pakuzvipa kwake mukuperera kuna Mwari. Chokutanga akazvipa nokusiya nyika yokwake. Chepiri akazvipa kuti kunyange pasina maruramire pandiri, but ndaakuzvipa inini kuna Mwari. Mwari obata nekusa vane simba kwangu, nekukwegura kwangu, nokufa kuchizvaro chasara pochivapo neicho chinokwanisa kubatika chinobva kuna Mwari. Then Mwari haana kumunyadzisa asi kuti wakamupa mwana. Amen. Nasi tiri pano nokuda kwokutenda ikoko nekuzvipa ikoko. Amen. Saka kuva murombo kuzvipa kuna Mwari kuti iye agokudzwa. Amen. Then munhu ochiwana kubva kuna Mwari zvaanoda kana zvaanofanira kuva nazvo zvava kubva zvino kuna Mwari. Pana Matthew chapter 18, I think we read that one. Ishe vanotaura pamusoro
mwana mudiki achiti anoda kuva mukuru ngave shomwana. I think we went through that. Maybe tungodarika ipapo. Amen. Hande kuna Samuel Wechipiri chapter 18. Samuel Wechipiri chapter 18. Okay, let me just get there. Okay, it must be chapter Samuel Utanga chapter 18. Sorry about that. Samuel Utanga chapter 18. Verse 14. Verse 14. Davhidi akafamba nokungwara pazvose zvaakaita, Jehovha akava naye. Zvino Sauro wakati achiona kuti unofamba nokungwara kukuru, akamutya kwazvo. Asi vaIsraeri vose navaJudha vose vakada Dhavhidhi, nokuti waibuda nokupinda pakati pavo. Amen. Now, David, can you read verse 14 again? Dhavhidhi akafamba nokungwara pazvose zvaakaita. Amen. David behaved wisely. Mune zvese zvaaita, akaita noungwaru. Ati munoona. You know, that's one element muupenyu. Kuti zvinhu zvive zvakanaka, hakuna kuita zvinhu nenzira youpenzi. David kwai akaita noungwaru. Kungwara hakusi kuva tsotsi. Kungwara hakusi kudivhaisa zvinhu zvakaipa wobuda usina mhosva pazvinhu. Kungwara hakusi kuti wapukunyuka pamhosva inofanira kukubata neuchenjeri wosiya wazora mhosva iyo kuna vamwe iwo wobuda. Kungwara hakusi kuti uri kuita zvinhu usingabatwe pazvinhu izvozvo. Uchenjeri maruramire ekufamba nenzira iri inovunza remekedzo kuzita rako, remhuri yako uye zita raMwari. Anti munoona, zvinotora uchenjeri kuti munhu aite zvinoremekedzeka. Zvinotora uchenjeri kuti munhu akwanise kugamuchirika munzira iri kururama, nokuti upenzi hunokuwisira mune zvinhu zvisati zviri izvo. As I was saying, Bible taura richiti variko vanoita zvakashata vanoraramiswa nezvakashata izvozvo. Variko nhasi vane mabhizinesi ari established avakawana nekuba mari vakatanga mabhizinesi avo. Variko vanhu vari vapenyu nhasi nokuda kwezvakaipa zvavakaita vakararamiswa nazvo, asi mugumo wazvo pakupedzisira unozova kutongwa. Saka hazvirevi kuti haubudirire kana ukaita zvinhu zvakafanira unokwanisa kubudirira. Asi hama, hatigumiri pakurarama muupenyu huno koga. Kune nzvimbo yatichaenda tichabvunzwa pamusoro poupenyu hwatakararama. Saka Dhavhidhi
kwaye akafamba nobuchenjeri pamberi paMwari zvikamupa iye kuti akudzwe uyezve agamuchirike navanhu. But ngatitarisei Sauro, nekuti kana tichasa pamusoro paDhavhidhi tikutarisa Dhavhidhi ari washarwa naMwari kuti ave mambo, asi Mwari wakada kuti Dhavhidhi ararame ari mambo, panguva imwe cheteyo Sauro ari mambo. But Sauro ndiye aiva pachigaro chokutonga, but Dhavhidhi aiva mambo sezvaidiwa naMwari kuti ave mambo wevanhu vake Israel. Saka panotozwa chinzi Dhavhidhi vanhu vakamuda. Amen. Why? For verse 16, can you just read again, verse 16? Verse 16. Asi vaIsraeri vose navaJudha vose vakada Dhavhidhi nokuti waibuda nokupinda pakati pavanhu. Amen. Mwari ndiye wakashara David kuti ave mambo wevanhu sezvaidiwa naMwari nemoyo wake. Saka chakabata vanhu muna David kwaiva kumuda. Yet vaizviziva kuti Sauro ndimambo. Muona pakuti Mwari haana kuzviita public. Samuel paakagadza David ndiwo wamambo haana kuzviita public kuti vanhu imi mutasaimuone Mwari zvine zvaachada Sauro akuda David. Samuel haana kuzvitaura, Mwari haana kuzvitaura, but pane hunhu hwairarama naDavid waikwandirisa chishuvo chaMwari chekuti Israel ive namambo. Ichecho ndo chakaonekwa neIsrael muna David. Zvonzi David vakamuda. Amen. Ama pane chakadiwa naMwari, pane chinoshuviwa naMwari. Kana tikakona kuchiona ichocho ndochikonzero pane imwe nzvimbo muprofita anoti kana ukatadza kuremekedza munhu, remekedza hako hofisi yacho yaainayo. Nekuti Mwari haabati kuda zvakanyanya nemunhu, nekuti munhu ane mamistakes ake, munhu ane kusagona kwake, munhu ane kuperevera kwake. But Mwari zvakataura kuna Joshua akati zvanaisiwa naMozisi ndichava newe. Chaiva Mwari chaiti aiva nacho naMozisi anga asiri Mozisi pese, waiva commission yakapiwa kuna Mozisi. Ndio Mwari airemekedza iyoyo. Saka Mwari wairemekedza ichecho chaakapa kuna David, chaakada kuti David ave, vanhu ndo chavakaona vakamuda. Sauro on the other hand aiva mambo, shuwa aioneka akagara aine chigaro choushe. Saka Sauro akaitwa mambo navanhu, vanhu vakamuita mutungamiriri wehondo. But Goliath paakauya Sauro haana kwanisa kuenda kunomurwisa. Anti munobona muna Sauro mamusina maruramire namakwanisire ekuti aite Mwari zvaaida. Mwari Samuel akamuudza akati ndimirire kudakara ndauya ndozopa chipiriso kuti tiende kundorwa hondo. But Sauro akatadza kuzviita, akatadza kumirira, akaedzesera kuva muprofita iye asiri muprofita. Mwari akamuudza enda unoparadza vaAmereki. Sauro achienda haana kunovaparadza vose, akachengetedza Agagi mambo wavaAmereki. Saka mukazotarisa pakupedzisira
Izvi zvinoonesa kuti muna Sauro mamusina maruramire ekuzvipa kuna Mwari kuti ave murombo pane zviri iye, Mwari ave ndiye une simba. Haana kugona kumirira kuti Samueri asvike vape chipiriso. Akada kuedza kuva nezvaasina oti anazvo, zvaasiri oti ndo zvaari. Akazoudzwa zvikanziwe kusindimara ikoku nokusateerera Mwari kwakafanana nemweya wokuuka. But at least mungada kuzvitarisa kuti munhu anongoona kungosindimara asingade zvokungoteerera, kuti ufunge kuti mweya iwoyo mweya woun'anga haungakwanise kuzvibatanidza, asi ndo chokwadi chiripo. Amen. Ndochikonzero sometimes munhu anokwanisa kuite zvinhu zvisati zviri kuita chakaipa chacho, but mutaurire nomuzvibatire unopupurira kuti pane hunhu hwakati mumunhu iyeyo, asi hunhu ihwohwo husati hwava kutorarama. Ati munoona, unokwanisa kuona mumwana mudiki asina chaanacho, ari kumira kutengerwa hembe, ari kumira kutengerwa sipo, ari kumira kutengerwa chokudya, but ane kaitiro kaanoita kekuti munotozviona kuti mwana uyu hapana chinhu chake chinobatwa nemunhu. Mwana uyu hakuna chiri chake chaanokwanisa kupa munhu. Zvozomuratidzwa akura, haana waanobatsira, haana waanotarira, zvake ndezvake, haagovani navamwe. Hazvioneke nekuti mwana uyu aane pfuma yakawanda, asina chaanacho, achimirira kupiwa chokudya, but hunhu ihwohwo hunokwanisa kuratidzika. Saka hakusi kuita chinhu kunoita kuti munhu ave nemhaka yokunzi unoita zvakati. You get it? But pane mufambire nemuzvibatire kana mupfekere chaiwo unopupurira kuti pane mweya worudzi rwakati pamunhu uyu. Andi munoona, muprofita anotaura mukaverenga muJezebel religion, imi mukaverenga mu 7 church ages, unoti mudzimai asina hunhu hwokungoteerera nokuzviisa pasi maari mune mbeu dzeRoman Catholic. Azvinei haana kumbopinda chechi yeRoma, azvinei haana kumboenda kunova katolike, but pane zviri katolike zvinobata mumunhu kunyange asina kupinda muchechi iyoyo. Tinowisana. Saka ndo zvaiveri muna Sauro, nemhaka yokuti wakada kurarama nezvaiveri pfuma yezviri iye. Umambo ai akaupiwa naMwari, aisafanira kutsvaka kuprotekta, kuchengetedza chaakapiwa naMwari nesimba rake iye, achipesana neshoko raMwari. Andi munoona, kana wapiwa chinhu naMwari chinochengetwa naMwari. Nzira Mwari yaanoita kuti achengete zviri zvake inzira yeshoko rake, nekuti shoko raMwari ndiyo mbeu. Mbeu ndo simba rekuchengetedza rudzi rwechinhu. Hakuna chinhu chinochengeteka kana pasina mbeu. Miti yatinoona nhasi, Mwari akairayira kuti ivepo pana Genesis chapter 1. Chaisvitsa nhasi kuti ivepo after 6,000 years ndechekuti paiva nezvibereko zvaivapo. You get the point? Saka
Sauro ndo zvaakashayiwa. Saka kuva murombo kuva unotora zvose zviri iwe wozvipa kuna Mwari. Mwari ndo fundo yangu yandinayo iyi. Mwari ndo simba rangu randinaro iyi. Mwari ndo kugona kwangu kwandinako. Mwari ndo utera hwangu hwandinaho. Ndakutora zvose ndozvipa kwamuri. Imi Mwari muchibata nesimba renyu, ini ndava murombo andina chandinacho. Mwari ngaachiva ndiye unobata neni. Ndinokukuudzai, Mwari haakundikani. Amen. Asi hazvirevi kuti tikatora pfungwa dzedu, hazvirevi kuti tikaita maplanzi edu haabudirire. Anotobudirira. Asi pamberi paMwari hazvino mugove kana mubayiro. Mwari akaudza Sara nomuna Abrahama kuti Sara achava nomwana. Sara akaita interpretation yake akati aiwa ndikwanise kuona mwana wacho, saka ngatore Hagari ndiye ngaite mwana. Hapana kuberekwa mwana musikana paya. Pakaberekwa mwana mukomana, sezvava zvarehwa naMwari uchava nomwana mukomana. Hazvina kuti plani dzedu dzinobva dzabondera. Aiwa zvinotobudirira. Asi hazvibudiriri musimba reshoko raMwari. Anti munoona pamberi apo zvinezvo zvinozongoita zvisati zviri kururama kwaMwari. Saka akaropafadzwa murombo nekuti achava muushe hwaMwari. Kana wapinzwa muushe hwaMwari nokuti iwe uri murombo pamweya wako, hauende kunoitwa muranda muushe iwowo. Uri kunoitwa uprisita, uri kunoitwa iwewe ushe, uri kunoitwa iwewe mubati. Mubati zvoreva kuti nawo une simba pamusoro pezvinhu. Amen. Kana wava mubati, mubati, semubati wenyika ino ana maruramire hama ekutora vafumi vemunyika muno ovaita zvibatiso zvekupfuudza mberi kutonga kwake. Ahadi vafumi voga, unoda varombo vanotambura ivavo kuti avatore futi zvive zvibatiso zvekupfuudza mberi ushe hwake. Can you see that? Akatora ine murombo akandipa bag refertilizer wava nemaruramire ekunditonga. Akatora mufumi akamuita kuti ave panzvimbo iyo atova nemaruramire ekudya mari yemufumi iyeyo. Saka mutongi une simba pamusoro pevarombo nevafumi. Une simba pamusoro pevasina nevanazvo kuti apfuudze mberi ushe hwake. Saka iwe unoitwa ushe. Iwe unoitwa ushe, unoitwa umambo, una maruramire ekutora zvinhu kuti zvive zvibatiso mukupfuudzwa mberi kweushe hwaMwari, nekuti waitwa umambo nouprisita pamberi paMwari. Amen. Samuel wokutanga chapter 15, we just want to find kuti Sauro akazoguma aita sei. Samuel chapter 15. That's right. Can you just read maybe verse 23? Yes, 23. Nokuti kumukira Jehova kwakafanana nechivi chokuuka, uye kusindimara kwakafanana nokunamata zvifananidzo neterafimi. Amen. Now, that is the last chapter. Mwari achitsiura Samuel kuti achitsiura Sauro pamusoro peunhu hwaakanga aita kuti
zvawaita izvi zvakafanana nekushopera, zvakafanana nokuita un'anga. Then toziva tose kuti Sauro pakupedzisira akaenda kumuuki uya, mukadzi uya waiuka weEndori, achinoda kubvunza pamusoro peramangwana rake. Bhaibheri rinoti akabvisa nguo dzake dzeumambo akafuka somumwe womunhu wake, kureva kuti akazviita disguise, akazvishandura kuti handisi mambo, ndingoriwo munhu. Asi munoona kuti ndozvaaitovevi chaizvo izvozvo. Paaiva mambo paya aingoekita umambo, but hunhu hwoumambo manga musina, kurarama kwoumambo makange musina. Nekuti mambo aifanira kutonga Israel, waifanira kuti aunze vanhu kuzvokwadi yeshoko raMwari, but he was always acting. Akaekita semukuru wehondo. Goriati akasimuka akati ndipe munhu wokurwa naye, haana kukwanisa kuenda kundorwa naye because akanga asati ari mutungamiriri wehondo. Dai aiva iye mutungamiriri, angadai akatungamirira hondo akaendorwa naGoliath. But he was always acting. Akaenda kundorwa navaAmereki. Shoko raMwari rati vaAmereki chikonzero chokurwiwa navo ndechekuti vaparadzwe vose. But akaekita fanika ari kundoparadza vaAmereki, iye asingandovaparadzi. Handi munozviona? Akanzi ndimirire naSamueri kudakara ndauya, but akaekita fanika muprista, iye asiri muprista. But the day came yekuti aratidze zvaiva hunhu hwake, akabvisa nguo dzeumambo akaita hwake semumwe munhu. Ndozvaaiveri izvozvo. Akaenda kundoshopera kun'anga, ndozvaaitoveri izvozvo. Zvakaratidzwa sei uko nekuramba kwake kuteerera shoko raMwari. Samueri akamudza akati, mweya waunawo uyu mweya wekuuka uyu, mweya weun'anga uyu. Handi munozviona? Zvinoratidzika, zvinooneka. Kunyangwe muhudiki-diki unokwanisa kuona mweya nohunhu hwekupanduka muchimwana chidiki-diki chisina zvachinacho. Zvinokwanisa kuratidzika nekuda kwamaitire namabatiro aanoita kunyangwe pasina chiripo. Asi wakaropafadzwa murombo nokuti ushe hwokudenga ndehwake. Now, kuva murombo zvinoratidza kuti hausi munhu anongoekita saSauro. Kuva murombo kugamuchira reality, kugamuchira chokwadi chiripo. Amen. We see pana vaFilipi chapter 4 verse 11. Veremu chapter 4 verse 11. That's right. Handirevi izvozvi nokuti ndinoshayiwa, nokuti ini ndakadzidza kutenda nezvose zvandinazvo. Ndinoziva urombo, ndinoziva kuva nezvakawanda pachinhu chipi nechipi, napazvinhu zvose ndakadzidziswa kuti ndizive kuguta nokunzwa nzara, kuva nezvizhinji nokushayiwa. Ndingaita zvose naiye unondipa simba. Kunyangwe zvakadaro makaita zvakanaka zvamakasungana neni pakutambudzika kwangu. Amen. Verse 11 Paul anoti, pandinotaura
andirevere kuti ndinoda kuti ndiitirwe chinhu nekuti ndakadzidza paupenyu kuva nokugamuchira zvandiri ndogutsikana nazvo. Amen. Now, saka kuva murombo kugamuchira chimiro chiripo. Towisana. Kugamuchira chimiro chiripo. Okay. Toti wewe uri kunyura mvura. Arumiri kuti iwe gamuchira zvokuti ndiri kunyura mvura wongoenda uchingonyura chiti ndo nyaya yatongoripo regai ndingonyura. Aisiro nyazvo. Paul ari kuti pano ini ndinogamuchira ndinoziva kuva nazvo uye kusava nazvo. Towisana. I accept that. Andiitwe nhapwa nokuti ndinazvo uye kusava nazvo hakundiite nhapwa futi. Andi munozviona unhapwa ungava hwakadai somuenzaniso unomborehwa navamwe muchibhuku chakanyorwa kuti kune mumwe wakaona munun'una wake achiba achibira vabereki ndobva amuti asaka John ndakuona uchiba ndokurevera kuna vabereki kuti waita izvi asi oraiti handisi kuchitaura. Saka vabereki vakati Peter ita izvi iye woenda kuna John handoza nyaya yako kaya tsemura hunitsi ukangorega kutsemura chete ndorevera nyaya yako yawakaita iyi. Saka uyu otongotsemura hunitsi iya achitya nyaya yake yaakaita kuti inozotaurwa noyuyu. Hati munozviona. Saka one day akazobvuma kugamuchira chimiro chaari akandotaura nyaya yake kuvabereki kuti paipo makashaya chakati ndii ndakatora. Uyu zvino kuti achizomushandisa chimiro chiya futi kuti ena unotsemura huni nokuti ndozvokutaurira akati kana uchida enda unotaura. Handisiri nhapwa pazviri nekuti ndakabvuma kutadza kwangu ndikakupa kuna iye unofanira kupiwa. Handi munoona amachivi kana kutadza haasi tenzi wako asi kuti muranda ibhiza rako rinokwanisa kukuendesa kuna Mwari. You get the point? Saka David wakati akanochema kuna Mwari ndatadza pamberi penyu ndachindishambidzai abvuma kuti ndakatadza. Samuel akati haungafi zviro kwazvo. Andi munoona. Saka kuva murombo hakusi kuitwa nhapwa nechimiro chauri asi kuti ushandise chimiro ichocho sechibatiso chokuuya nacho kuna Mwari. Tinowisana because Bible tachiti kana chakaipa chaunzwa muchiedza chava chiedza. Ndachitambura for years kuti saka inini ndiani wakatora mari yangu. Then one day somebody will come after maybe 10 years. Paipo wakashaya mari yeya ndii ndakatora. Zvinondipa kurerukirwa pane kufunga kwandaichita all these years kuti but chii chakaitika paipa. Handi munoona. Saka nazvadaro zvinounza ukama trust nerimbo muna iye wagadzisa nyaya yake. Amen. Saka kuva murombo
akusi kuva usina chibatiso chekuunza kuna Mwari, asikuti wava nacho chinokupa maruramire ekuuya kuna Mwari. Now, I think pataverenga pana Filipi, can we just read verse 12 and 13? I think there's something there. Chadoti tingo kuona. Verse 12 and 13. Verse 12. Ndinoziva urombo, ndinozivavo kuva nezvakawanda pachinhu chipi nechipi napazvinhu zvose zvandakadzidziswa, kuti ndizive kuguta nokunzwa nzara, kuva nezvizhinji nokushayiwa. Ndingaita zvose naiye unondipa simba. Amen. I can do all things through Christ. Ndokwasata zvinhu zvose kubudikidza naKristu iye anondipa simba. Saka ari kuti ini ndakaziva kukwanisa kurarama nezvizhinji kana nekushawa chandinacho. Saka nokuti ndatora principle yekuti ndinoda kuva murombo. Kuva usina akuzokuita nhapwa yekuti uende kundoba nokuti hauna. Kuva nazvo akukuite nhapwa yekundorarama nenzira isiriyo nekuti unazvo. You get it? Pfuma haifanire kuva tenzi wedu, inofanira kuva muranda wekuti ndishandise kuita zvakafanira kuti ndirarame zvinogamuchirika pamberi paMwari. Urombo haasi tenzi wako wekuti akuitise zvausingafanire kuita nekuti uri murombo. Kushayiwa hachisi chibatiso chekuti uitwe iwewe nhapwa panyaya yekushayiwa ikoko, but kushayiwa muranda wako wounokwanisa kushandisa kuuya kuunzwa iwe kuna Mwari. Izvo achiwe ne400 varume varwi, izvozvo zvakava chibatiso kuna Jacob, kuti Esau ari kuuya ada kuzondiparadza ini navana namai. Saka akatora chimbiro ichocho akachishandisa kuenda pamabvi kundonamata. Paakasimuka ipapo haana kusimuka ipapo ari nhapwa kuchimiro chaakanga achitarisana nacho, asi akasimuka ipapo ava muchinda pamberi paJehovha. Anti munoona? Saka hazvireva kuti kushayiwa zvinofanira kukudhibhesa iwewe kufunga kuti hausi chinhu, nokuda kwokuti uyu ari kuenda 400 varume vehondo. Azvaifanira kuti zviite kuti Jakobho abva avafanika asiri chinhu. That's why akadzoka kuna Mwari akati aiwa ndoziva chinhu ichi, ndakayambuka rwizi urwu ndisina chinhu, ndine tsvimbo, but ndadzoka ndavamapoka. Mwari iyeyo wakandipa izvi kuna maruramire ekuzvichengetazve. Amen. Saka ndi Mwari akakuita kuti uve zvauri. Amen. There's no mistake about it. Ndizvodi kuti ukwanise kuva wakatenda unonamata Mwari, Mwari akakuita kuti uve zvauri. Hauna kuchuza kuti uve munhukadzi kana kuti kuva munhurume. Is that right? Ama pane zvimwe zvinhu zvoti kana ukatarisa uri munhukadzi kuti ukatarisa munhurume unonafanika bari zvinhu zvakaoma zvakadai. Munhurume akakwanisa kutariswa munhukadzi anokwanisa kuona munhukadzi ane maproblems edivi iri neri. But Mwari akakuita kuti uve munhukadzi kuti ukwanise kukunda, ukwanise kunamata Mwari. Towisana iwewe if you are a man hawaimbofa wakagona kunamata dai Mwari akakuita munhukadzi. Hawaikwanisa kunamata dai Mwari akakuita munhurume. But he made you zvauri nemadisadvantage yese anga uriko navarume kuvanhukadzi. Mwari akazviita izvozvo kuti iwove namaruramire ekudisplaya ukuru, simba nokubwinya kwaMwari. Can you see? Saka hakuna chibatiso, hakuna chingava muupenyu
chinokwanisa kuva chikoneso chekuti Mwari anamatwe kana chekuti Mwari arumbidzwe neupenyu hwako. Iva murombo, ipa zvose kuna Mwari. Shema tibatsire. Amen. Ndizvodi. Amen. Nekuti sometimes ufumi pane imwe nguva unokwanisa kuva a window inoita kuti ukatanya nemuwindo iroro, jona ukatarisa muwindo unoona zviri seru, ukwanise kuona kubwinya kwaMwari kuri seru. Pane imwe nguva ufumi unokwanisa kuva a mirror. Mirror inogadzirwa negirasi, window futi inogadzirwa negirasi. Saka ukatarisa nomuwindo unoona zviri seri, but ukatarisa nomumira unozviona iwe. Yet magirasi wose. Saka ndo mashanduriro oungaita hurombo hwako, ndo maonero oungaita ufumi hwako. Kuti iwe ukatarisa nomuwindi reurombo huri kupfuura nomukati mawo, wotanga kuzviona iwewe. Kusagona kwako, zviri mhuri yako kuti hakuna chiriko, iwe wakarasirirwa rungotambura ndiwe woga, wakutangisa kuzviona iwewe. Or else nenhamo imwe chete iyoyo unokwanisa kutarisa nomuwindo iroro nenhamo iyoyo, woona kubata kwaMwari kwaakaita navamwe vava musituation yako, woona kuita kwaMwari, woona simba raMwari, woona nyasha dzaMwari. Then wokwanisa kutaura saPauro wekare achiti, zvino kana ndisina simba ndotenda kuti ndine simba. Sezvaanoreva pano, I can do all things kuburikidza naKristu iye unoita zvose nomandiri. Amen. Saka kuva murombo, kuva munhu usina chako, amen, uchigamuchira izvozvo kuti Mwari vagokudzwa. Amen. Ndochikonzero kuti Jesu Kristu haana kutsvaka zvaiveri iye, wakatora zvose zvaiva iye kuti chive chibatiso pamberi paMwari kuti Mwari agokudzwa. Amen. Ishe Jesu anoti ndinaro simba rekudana 2000 angels kuti dziuye pano dzindirwire, but handizviiti. Akabvuma kuva murombo. Urombo ihwohwo wakaita kuti akutambura ari pamuchinjikwa, asashandisa simba raaikwanisa kuva naro, akazvidurura kusvika ati kuna Mwari, ndinoisa mweya wangu mumaoko menyu. Amen. Mwari akamugamuchira pandeu idzodzo. Can you see that? Saka kunyange aikwanisa kuva mufumi, haana kushandisa ufumi ihwohwo sechibatiso, asi akahupa kuna Mwari, akasara ari murombo, akachitora chimiro chourombo ihwohwo akachipazve kuna Mwari, akati ndese mweya wangu mumaoko menyu. Akati saka handiraramiri kuita kuda kwangu, ndinoraramira kuita kuda kwaBaba vavakandituma. I think that's what he says in John chapter 12. John chapter 12. John chapter 12. If we can just read maybe verse 27. John chapter 12 verse 27 then 28. Zvino mweya wangu unomanikidzwa, ndichatiko? Baba, ndiponesei panguva ino, asi ndizvo zvandakauyira panguva ino. Baba, kudzai zita renyu. Ipapo inzwi rakauya richibva kudenga richiti, ndatorikudza, ndicharikudzazve. Thank you.
Now, mukaona pano Jesu vakatsvaka nokusvibira kukudzwa kwaMwari mudambudziko ravo. Idambudziko ripi? Paakataura mashoko aya, vaGiriki vakanga vayozomutsvaka vachitoda kuona Jesu. Ishe Jesu achinzwisa kuti vaGiriki vanga vasiri vaJudha, vaiva vahedheni. Saka kana vahedheni vaakuda kuti vauye kuna Mwari, isisu savahedheni taatiri kunze kwesungano yeIsraeri, taatiri kunze kwesungano dzose dzakaitwa naMwari. But chinotiunza kuna Mwari pakuti achiri muchinjikwa ndowakazobatanidza vaiva kunze nevaiva mukati. Saka kuti vaJudha vahedheni vakwanise kuunzwa kuna Kristu zvaitora muchinjikwa. Saka paakaziva kuti vaJudha vahedheni vari kunditsvaka, akati kana zvamo vahedheni kunditsvaka, nzira yamaruramire yekuti vauye inofanira zvino kuchikwaniswa, ndeyekuti ndichienda pamuchinjikwa. Sekera akazoti zvino mweya wangu unotambudzika, unomanikidzwa nokuda kwechimiro ichi nawo. Saka ndoti kudii pamusoro pacho? Ndoti here Baba ndirwirei pachimiro ichi? Akati handingakwanise kudaro, asi ndichati Baba kudzai zita renyu. Nzwi rikabva kudenga rikati ndakarikudza ndicharikudzazve. Saka wakatsvaka kuda kwaMwari nokudzwa kwaMwari, zvaiveri iye akazvipa kuti asare asina chaanacho, kuti isu vahedheni tiwane nzira yekuuya nayo kuna Mwari. Amen. Saka zvinotora hama kuda kwaMwari kuti kuve ndiko pfuma yedu, sure kwokunge tatora zvose zviri isu tazvipa kuna Mwari kuti ave ndiye unozvishandisa. Hama kana Mwari akatora urombo hwako akaushandisa, ama anoshandura chimiro ichocho kuti chive kugwinya. Can you see? Mumwe muimbi wakaimba achiti little is much kana zviri muruoko rwaMwari. Zvinhu zvishoma zvakawandisa zvikangounzwa muruoko rwaMwari. Hove mbiri nezvingwa zvemabhanzi mashanu aya zvakava zvizhinji zvaiswa muruoko rwashe. Amen. Saka akusi kurashikirwa kupa kuna Mwari, ingava nguva yako, ingava pfuma yako, ringava simba rako, akusi kurashikirwa asi kuti kufumiswa. Ishe vatibatsire. Pane Mapisarema 106 let's just go there. Mapisarema 106. Mapisarema 106. Dautingurava mavhesi ava mashoma. Ngatirave 106 verse 19. Verse 19. Am I right? Maybe you can just start. Let me just get there. 106. Verse 14, I think. Verse 14. Asi vakachiva kwazvo kwazvo murenje, vakaidza Mwari muchiunde, akavapa chavakakumbira, asi wakatuma kuonda mumweya yavo. Vakagodora Mozisi pamisasa naAroni mutsvene waJehovha, pasi pakashama pakamedza Dhatani. Amen. Now, dambudziko rakava navaIsraeri havana kuda kwaMwari. Now, pane zvatinopfuura nomukati mazvo, pane zvinodiwa naMwari, zvingava zvinhu zvinokosha paupenyu. Ndisangotora upenyu hwangu ndichingohukompeya nehwavamwe kuti zvinofanira kuva saizvozvo. Mwari akatisika isu tiri nhunga munhu. Hazvina basa mai vedu ndavamwe, baba ndomumwe, asi vanoti mafingerprints edu akasiyana.
Azvina basa vangava matwins anonzi my-identical twins. A closer look inoratidza kuti pane zvakatosiyana. Hatifanani. Takasiyana. Zvakanaka kuyemura. Zvakanaka kudawo. Zvakanaka zviri vamwe. Asi chirega kuva ichocho chive chipimiso choupenyu hwako. Asi kuti tsvaka kuda kwaMwari neupenyu hwako iwewe. Mwari vanodei newe. Handirevere kuti iwewe zvirashe uite zvakaipa nokuda kuti hausina kuzvikombeya nomunhu wakarurama. Yesu kururama kwakanaka. Asi pane zvose izvozvo ngatitsvakei kuti Mwari vanodei neupenyu hwangu. Taenda tiri vaviri tikanokumbira, but mumwe aitirwa ine haana kuitirwa. Taenda tiri vaviri tikanotsvake basa, mumwe wariwana ini ndarishayiwa. Sei zvadaro? Tagara padeski tiri vaviri, mumwe wapasha ini ndafoira. Those things they happen muupenyu. But ngazvine kuva chinhu chinokukanganisa kupfuurira mberi. Tsvaka kuda kwaMwari pane zvawapfuura nomukati mazvo. Towisana. Opportunities ariko. Mwari zvaakada zviriko pamusoro poupenyu hwedu. Towisana. Pane nzira namaruramire aunofanira kuraramira iwewe kuti zvinofanira kuva Mwari muupenyu hwako zvikwaniriswe. Hatifanani. Handi munozviona. Saka usazviita munhu pasina. Kuti Abraham anzi is of great faith. Njira yaakafamba nayo ndiyo yokuti wakashayiwa mwana uya. For 25 years achiraramira kutsvaka chakataurwa naMwari pamusoro pake. Izvo zvakamuita kuti anzi is a great man of faith. Tinowisana. Asi variko muBhaibheri, even pakatanga church, pane uya ainzi James the Great. Pabatwa nomweya mutsvene, I don't think akapedza 2 years, maybe even 1 year haina kupera. Herod aibva mubata, ndobva aiswa mujeri, ndobva adimurwa musoro, ndobva vanhu vafara nazvo. Peter achibva abatwa, ndobva aiswa mujeri, achinzi achadimurwa mangwana, mutumwa achibva auya, ndobva amusunungura. Peter, is he greater than James? Handizvo. Pane chakadiwa naMwari muna Jacobo. Amen. Anti munoona. Peter pazuva rePentecosta akamira akaparidza, vanhu vakabayiwa pamoyo, vakatendeuka 3,000 vakabhabhatidzwa. Amen. The same Stephen akamirawo neshoko raMwari akariparidza, vanhu vakabayiwa pamoyo, vakanonga matombo vakamutaka. Haana kwaakaenda, haana kurarama nguva refu achibva afa. Anti munoona. Mwari une zvaakada pamusoro pemunhu muchimiro chiri munhu iyeyo. Towisana. Aim for high things. Shuvirawo zvakanaka zvose. Shuvira zvose zviri kunaka kwoupenyu. Shuvira zvose zviri kureruka kwoupenyu. Kana uchikwanisa kuzvishandira, shanda. Kana uchikwanisa kuzvibata, zvibate. But kusazozvibata ngakureke kuva tenzi wako nawo. Amen. Zvova the road yekuramba chichikurova musoro kuti ukada kuti usimbise musoro futi hauna. Paunoda kuti usimbise musoro futi hauna chaunacho. Ngazvireke kuva izvozvo. Mwari unoziva. Towisana. Kubva mudombo rimwe, Mwari wakasimbisa rimwe rikava simbi. Mwari akaita rimwe, mudombo rimwe chete iroro kuti rive goridhe. Amen. Mudombo rimwe chetero rive silver. He's God. Can you see? Ashandi nokuda kuchimiro chinongova munhu.
unoshanda nechimiro chiri iye kana ada chaanoda pamusoro pako. Sheva tibatsire. Can you see? Ndochikonzero Ishe akaudza Israel akati, Israel muchava vakaropafadzwa, muchava vanokweretesa, muchava vanotungamira vavo, muchava zvose izvozvo. Ndobva adzoka akati, kana hama yako ikakukwereta usazoichaja interest, usazoita chimbazo. Asi vamwe marudzi aya kana akakukwereta ya charge interest. Can you see that? Kana hama yako ari murombo akauya usamutendera kuti aende asina chokufuka. How could God say that ku Israel kuti pachazoita murombo futi yeti amboti ndokuropafadzai Mose? Handi munozviona? Iwewe ungakwanisa sei kushandisa zviri ropafadzo yako? Hama kana muchechi munotese tiinazvo. How are you going to show? There must be somebody achashaiwa. Iwewe womubatsira. Iye ushamupa simba rekunamata kuti Mwari wakanaka, hama yandibatsirai. Iwe usakuripa ropafadzo yekuti waita chakanaka, Mwari wokuwedzera. That's how we grow. Towisana. Atisi varefu tese muno. Atisi vafupi tese muno. Atisi nowana tese muno. Atisi noshaiwa tese muno. But chimiro chimwe nechimwe hama tikachiisa kuna Mwari chichava chibatiso. That's why ndinomira pano chiti hama ndinamatire iwe. Hey. Can you see? I'm in a situation yekuti ndinoda munamato wako. And I'm in a situation iyoyo hawaikwanisa kunamata iwe. Amen. But kuti unamate noda kuti ndapinda padambudziko iri. Andi munozviona? Ndapinda padambudziko iri, iwewe uya wandibatsira. Saka Mwari ashanda newe muchimiro chauri kuti abasi agoshanda nene muchimiro chandiri kuti ndikude mudambudziko rangu iwe uone ropafadzo yekuti wandiitira chakanaka. Chatiri kuda at the end of the day ndechekuti Mwari vakudzwe. Amen. Tikava nomuone nomufungo iwoyo hama hapana anozoshomora mumwe kuti iwewe hauna. Ama kuva nazvo kwandiri hakureve chinhu kana hama yangu ichishaiwa pokuvata ine chingota handinazvo. Mwari akandiropafadza. Mwari wakandiropafadzira chikonzero chekuti asina ndikwanise kumubatsirawo. Handina ini nhasi. Saka Mwari akainoti iwe uve nazvo kuti uve mubatsiri wangu. At the end of the day, iwe uri murombo, watora urombo hwako wahupa kunashe. Ini ndakafuma, ndatora fuma yangu ndaipa kunashe. Hama zvinozosika chimiro chimwe chete chekuti hama tose tinobatsirika. Then vakaropafadzwa vari varombo nomutoo wakadaro nekuti vachava ushe. Who rule over any situation. Tichava madzimambo pamusoro pehosha mukati mechechi muno. Tichava hama vakundi pamusoro pechero chimiro nokuti hapana mapinduro angaita wakaipa achivhiringidza upenyu hwako. Because you are there mushuwa usina kuti ndikusimudzire. You are there mushuwa ndawira pasi kuti undibate ruoko. Kana tikava vanhu vasingaekite saSauro wekare. Situation yamira saDavid akati aiwa hatingasiyi muFilistia asina kudzingiswawo achishoora hondo dzeIsrael. Ini ndakuuya. Amen. Israel vanga vachikwata vachitya. They stood a man aikwanisa kupa simba rake neupenyu hwake muruoko rwaMwari. Akati kurwa hakusi kwangu, kurwa nekwaJehovha. Asvipa David kuna Mwari. Goriati akaurawa. Goriati aurawa. Israel yose took courage. Vakasimuka, vakatevera vaFilistia, vakavaparadza vose. Hama, what a church will be kana zvikoro zvakadaro pakati pedu. Zvavatibatsire. Urombo hausi chinhu chokuti ugare nacho kumba kwako uchingochiita chibatiso chekuti mweya wako ugare wakadzimbirirwa. Upenyu hwako ugare uri muranda wokuti nokuti handina ichi, vamwe vanazvo zvavo, inini handina chakadai, vamwe vanacho havo. Aiwa, tiri vakundi nokupfuura kuburikidza naShona Jesu Kristu. Nekuti hama zvose zviri ndakazvipa kwaari.
Amen. Hama kana ndikatora fuma yangu ndikaipa kwaari, I know handina kurasikirwa nyamwe sendi rimwe chete. Ndikatora urombo hwangu ndikaupa kwaari, ndoziva handisi murombo ndapaduku. Because ndazvipa kuna iye une simba. Hama, that's how we live. Atirarame zviri kunze kwokurarama. Amen. Kuva murombo hakusi kuedzesera. Amen. Asi kugamuchira zvauri munyika ino yecompetition. Ukava murombo pamweya wako hauite zvinhu nemweya wecompetition. Hauna uri kukwikidza naye, nokuti anokukwidza kuti iye akudzwe. Iwe hausi kuraramira kuti ukudzwe, uri kuraramira kuti Mwari akudzwe. Amen. In this world of competition, in this world of comparisons, munyika ino inotarisa vanhu nezvimiro zvavo nekuenzanisa ichi nechichi, iwewo hautongwi neizvozvo, unotongwa nekuti Mwari vakudzwe. Amen. If we can be that simple, tikakwanisa kuzvipa kuna Mwari nemutoo wakadaro, pane zvose zviri kunyanga kurarama kwedu noupenyu hwedu, hatizovi vanhu vanoshayiwa chinhu pakumuziva. Amen. Nekuva nezvibereko zvokuziva Mwari nekukudzwa mukubwinya kwake. Tipese nokuverenga Psalm 113. Psalm 113 verse 5. Verse 5. Ndianiko wakafanana na Jehovha Mwari wedu, iye unogara kumusoro, iye unozvidukupisa kuti aone zviri kudenga napasi, unosimudza murombo abve muguruva, no munoshayiwa unomumutsa abve padurunhuru, kuti amugarise pamwe chete namachinda, iwo machinda avanhu vake. Unogarisa mukadzi usingabereki mumba, ave mai vanofara navana. Hallelujah. Amen. Mwari mukuru ari pamusoro pezvinhu zvose. That's what verse 4 says. Amen. The Lord is high above all nations, and his glory above heavens. Ndozviri Mwari. Ari pamusoro pamarudzi wose. You think of them. Russia is boasting kuti inazvo zvombo zvokurwisa Ukraine nekuita zvainoda. Yes, they are gaining ground. Vari kuirwisa, vari kukunda. Ama pasi rino pane nyika dzine simba nounjere nezvose zvakadaro. Asi Bhaibheri rangu rati Mwari ari pamusoro pezvinhu izvozvo. Amen. Amen. Russia ine simba rekublowa masatellites ese ari mudenga mekuti foni dzinoerekana dzapfuma dzakadzima, hapana anokwanisa kuchaya foni kana kuona chivhitivhiti or anything yabhomba zvimasatellites zviri mudenga umu. Ine simba racho rekuzviita. Asi Mwari watinonamata ari pamusoro pesimba iro. Amen. Ishe vatibatsire. Ama Russia ine zvingarava dziri mumvura dzine zvombo zvokuti chikapfurwa icho chinokwanisa kuparadza pasi rino rese rikaparara. America ine mashipa ari mugungwa akakura kudarika kubva pane kusvika kumvura cheno. Iyi shipi hwani igere mugungwa. Asi Mwari watinonamata une simba kudarika izvozvo. Amen. He is above every nation. Ari pamusoro pezvinhu zvose uye ari pamusoro pedenga rakatsvetwa masatelite nenyika idzodzo vanoti vakaisa zvinhu zvavo in space
hama ndoko vanoperera ikoko bati Mwari uri pamusoro pesipesiyo. Tiye Mwari watinonamata. Amen. Tiye watinoudzwa pano neshoko raMwari. Kwai ndiani wakafanana naJehovha Mwari wedu, unogara kumusoro kwakadaro, asi unozvininipisa kana akuda kutarira zvinhu zviri kudenga nezvinhu zviri panyika. Anoita zvokusimudza meso wake achitarira kudaro, kureva kuti unozviisa pasi pezvinhu zviri usikwa hwake. As much as ari pamusoro pedenga nezvinhu zvose, asi kana akutarira zvaakaita, you were supposed kuti atarire pasi achiona zvaakaita. Davidhi haana kugara here padenga reimba yake ndobva atarira pasi ndokuona tabhenekeri, akati kuna Natani muprofita, ini ndigere muimba yakanaka ina matanda, vasasaone aritari yaJehovha iri mumatende pasi apo. Handi munoona Davidhi akanga ari paimba yake pamusoro, ndobva akatarira pasi akaona Batishebha achishamba. Hama kana munhu muchimiro chake akutarira sezvaari musimba rake, anotarira zvinhu zvose pasi, kuti zvinomuendesa kukuparadzwa. Mwari kana achitarisa zviri simba rake neusikwa hwake, achitarira kunyangwe newe, Bhaibheri rangu rati unotarisa achitarira mudenga, kureva kuti Mwari anozvininipisa. Amen. Shevatibatsire. Saka kuzvininipisa is godliness. Kuzvininipisa ndo zviri kuMwari. Amen. Mashure nokunge Mwari akuita zvose zvauri, akuita uye pamusoro pehama dzako nevose vawakaberekwa pamwechete navo. Mwari akuita mukuru pamusoro pevese vawakadzidza navo. Mwari akuita mukuru pamusoro pevose vawakararama navo. Ivo wotsvaka kukudzwa kwaMwari neizvozvo Mwari zvaakakuitira, wozvininipisa, wopa zvose kuna Mwari, wosara uri murombo. Mwari otora zvino oratidza ukuru hwake. Vanhu kana voona havachaona iwe, vakuona Mwari. Teni Mwari wokudzwa. Rugwaro rweve ruchidaro kuti imi vaichiedza, hakuna ungatungidza mwenje akuisa pasi pedengu. Imi muri guta rakavakirwa pagomo kuti mupe chiedza nekugwinya kuna vose kuti vaone. Saka akaropafadzwa murombo pamweya, nekuti hakuna chiri chake, zvose zviri iye wakazvipa kuna Mwari. Haape zvose zviri fuma koga, hama urombo hwako, utera hwako, kusagona kwako, kuperevera kwako, zvese ukazvipa muruoko rwaMwari, then Mwari wokudzwa, then wakaropafadzwa. Mwari wokudenga vatibatsire. Amen. Amen. Tingasimukei.